Ladies and gentlemen, one of my program atichange tichaunza panapa without announcement is my program anechekuita negospel. Anogona ngari musician, anogona ngari pastor, prophet, evangelist, or just a regular person. Ane zvadangotaura about church. Panapa tinounza maprogram iyaya without random. Zvinongotaura nebhaibheri kana kuti anzi Jesu achaya sembavha. Ndo mairo amaita panapa. Men of God. Togamuchirai. Amen. Munogona kuzviintroduce kuvanhu varotanga kukuonai nhasi vazhinji kake chipiri because takamboita video takuvhizitirai kugwero. Ndiani watikutaura naye nhasi? Okay, tinotenda mukomaziko. Ini ndinonzi Prophet Ndoro. Prophet Ndoro. Ndinobva kugweru. Kugwero. Ndinopinda church inonzi Covenant of Paradise Ministry kana kuti CPM. Ndiri mwana ikoko nokuti founder weCPM ariko kuBad Bridge. Anonzi Edgar Maireva. Vanova ndo president weACCZ. Apostolic Christian Council of Zimbabwe. Ndo president vacho. Ladies and gentlemen, Prophet Ndoro takashanya kuchurch kwavo kugweru last week. I'm sure by the time that you are watching this video munongoita last week, but one tikaona minana mashura nezviratidzo zvichikonfirma shoko raMwari rinenge richipreachwa panguva iyoyo. Kuti muprofita wechokwadi kana kuti ndewenhema here hatizive, pane pakuda vanonzvera. Murekete muprofita wechokwadi here? Sezvamataura panoda vanonzvera nokuti Paul unonzvera imweya. Tombokunzvera here nhasi? Hazvina kumboshata. Satombogara nawo tichivanzvera. Men of God, calling yenyu yakauya rini? Takakura baguti vachitiudza ndaipinda zayo jasika munhu wese wandinointerview ndiromubvunza mubvunzo iyoyi. Hanzi kwasikana nemunhu waMwari mubvunzo kuti Mwari akamuudza kuti chii, Mwari ane calling ipi pamusoro poupenyu hwake. Okay. Ini basa rokubatsira vanhu ndakatanga kuriita ndiri kuchikoro from grade 3. Saka muri mupostori? Ndingati ndandiri mupostori. Mai vangu vaitopinda Dutch. Saka mai vangu vachipinda Dutch, ini zvakatanga ongoya ndiri kuchikoro. Zvavya ndiri kuchikoro. Kubatsira vazhinji vanobva achipostori. Anobatsira kana kushandira. Zvakatotanga ndiri ku. Saka baba vangu chaiva kundibereka. Vaitofungidzira kuti vakazvara n'anga. Because baba vangu vaita basa rokurapa nechivanhu. Basa rokurapa nechivanhu. Saka vaitofungidzira kuti vakazvara n'anga. Asi mai vangu vaingoti no, mwana uyu une basa raMwari riri paari. Hanzi nakomanda Ibrahim kana muchivaziva ndo vakatanga kundiudza kuti hakuna munhu anokwanisa kuprofita, kuparidza oro kuita munhu waMwari zvinooneka zvinoita mukurumbira asina background yechivanhu, kubva kwavo kusina kana n'anga kana muprofita wechipostori. Ndikazobvunza Prophet Passion Java the same, vakanditi nini sekuru vangu inini vanga vari svikiro guruguru. Ndikunzwa imi muri kuti baba wenyu vairapa? Ini ndinodzokera mushoko raMwari mukomaziko. Nokuti shoko raMwari ndinotenda kuti pane vhesi inoti chadiwa pano pasi nokudenga chadiwawo. Ndiyo yekutanga. Chechitu chandoda kutaura ndinoda kutaura pamusoro pemurume anonzi Jacob. Handiti atora ropafadzo kuna Esau. Kana tikanyanya kucherekedza, wakaenda akaenda kwaLabhani. Akandita mabasa akandiita ikoko, pfuma yake ikawanda. Baba ipapa akandorora mukadzi, handiti? Asi akudzoka kwaLabhani abva kuropafadzwa nababa wake. Yes. Anosangana nomutumwa ndokurwa naye. Handiti? Kusvika amuropafadza. Akadii mutumwa kusangana naEsau? Akasangana naJakobo nokuti Jakobo ndiye anga awana ropafadzo kumba kwavo. Josefu wakaigadzirirwa bhachiri namavara nababa vake. Zvikaita kuti naMwari vamude. Saka kazhinji kacho tinogona kungoti munhu adiwa mufamily anogona kudiwa naMwari. Munhu adiwa mufamily. Azvinei kuti baba wako anonamata. Zvisinei kuti baba wako anonamata here kana kuti havanamati. Saka maidiwa remufamily yenyu. Zvakanyanyisa nanhasi. Hanzi mamune unhu hwakanaka. Noti zveunhu hwakanaka. Pane inenge inongoriwo favor. Yekuti unenge wangodiwa nemhuri yose. Asi dzidziso imunoiona iri yechokwadi here? Ipi yacho? Yekunzi hakuna munhu waMwari anosimuka asina mweya wechivanhu uri mufamily. Izvo ndozviramba izvo.
dzingori nyaya. dzongori nyaya. Ladies and Dzongori gentlemen, nyaya izvo ndo zviramba because Mwari pachake ndiye muridzi wezvose. yes, Saka haagoni kuzoda munhu nokuti une chivanhu. alright, Kana zvatodere kureva kuti hazvisi zvaMwari. alright. Eh, Sikama muchitaura nawo calling yenyu muchiti kubva muchiri kuchikoro. right. Pane zvaiitika here zvairatidza zvekutiwo zvinoratidzawo kuti imimi munobva mati chiratidzo chakati oro whatever zvazvingori natural. Chokutotanga chaicho chandoda kutanga kutaura nemi ndechekuti ndiri mudiki vanhu vakawanda vemumaraini ndakakurira kumusha kurengo vaiuya kuzotamba pamba pedu, asi pana zvidzimba tu zvouzwa vachibva kumamisha yavo kutori namaredhiyo nene redhiyo dzadziri shoma ipapo, asi vaiuya kuzotambira pamba pedu. Inini ndava kunzwisisa ndakafunga kuti wai vanhu ava uya vachindiunganira nachandovapa havana chavanobhenefita pandiri, but zvana zvose zvinoya kuzotambira pamba pedu ari mazvona. Ndo chiratidzo chokutanga. Chechi2, ndaiti kana ndikasangana nemunhu ane mimba ndoita sendongovhumuka kuti mune mwana musikana mudumbu, ivo vototi aiwa, kana kutoti zvoita zongoti inyaya paanozozvara mwana musikana vaya vazoti but mwana wakazvitaura sokutamba muchirozviita nezvezvo ikono zvakatonyanyisa. kungotarisa munhu ndotokuudzai kuti nemwana musikana kana mukomana. tichasvika panhau dzekuona idzo. Pane zvimwe zviratidzo chimwe chiratidzo chandogona kuudzai ndechekuti kuchikoro chaiko ndaitotaura namaticha kuti ticha vakatondirova ndaigona kutovaudza kuti mandirova zvenyu but kumba kune problem yakati senyaya word of knowledge. Ivo votozotsvaka vabereki vangu kuti mwana wataura zviri kuitika kumba kwedu but haazvizivi. Paitika zvinhu izvi manga mava kutonamata here semutendi wechechi yamaipinda? Ndaingoteverawo kudhachi. Kudhachi? Ndaingoendavo kudhachi iko paienda mai tichifarira vana katikazi vai. Mwari achitokushandisai muri ikoko? Handingati Mwari waindishandisa because ndanisina mukana wokumira mberi kwavanhu kuti ndiite zvandaita. Ndakatozoti ndatoti ndava kuchikoro kuscripture yenyeni ndokwandakazoona vatawa kuti kana ukanzi tungamirira mberi vanhu vanenge vachidonha. Mamune makore mangani baba? Ipapo nonga ndava nokuti ndakaenda kuchikoro ndakura ka saka ndongadzana tava kuma 13-15 years iprimary. Mama kuti vanhu mukangotungamirira vanhu? Ndikatotungamirira vanhu vaingodonha. Shoko mairiziva here? Ndairiziva nokuti mai vangu ndo vakandidzisa bhaibheri. Kusvika pandiripo panapa munhu wakandidzisa bhaibheri ndimai vangu. Saka Mwari anga agara akakusarurai musati manyanyaona zvakatowanda? Ndizvozvo chaizvo. Bozi vamwe vanotanga vatendeuka votsanya vozobudisawo kadhimoni katikitiki. Inini vanhu vandakakura navo vese nevandakatamba navo nenguva yandakazoenda kubasa vakanzwa ndiri mufundisi vaingotaura kuti hawaitambisa nguva taizviona. Saka makazosangana naJesu rini kuti ezvinozvo ini munhu akuita zvechechi nakuita commitment? Okay, regai nditi ndingangoti 99 ndakatanga kuita serious kuenda kuchechi after mai vangu vabva kudhachi vachipinda chechi yainzi Christian Fellowship. Saka kuChristian Fellowship ikuya ndokwandakagonawo kuita mukuru wamayuthi. Asi vanhu voChristian Fellowship yaiva mamissionaries vava vasingazvidi. Ndatoka ndikatungamirira vanhu kukaitika zvinoitika zvokudonha kwavanhu nene ivo vava vasingazvidi. Ndaigona kutoti ndakutogara ndichinzi hauchaitichi hauchatungamiriri. Saka zvaita saizvozvo ndakazoenda kundoshanda kumabhazi ndokutanga kudhiraivha masprinda achienda kuBide Bridge. Ndichidhiraivha masprinda achienda kuBide Bridge 2014 murume wandiri kutaurira wekuti ndiye mukuru wokuchechi kwedu anga achiparidza paBide Bridge iri crusade. Pane muonde wanga uri parengi muBide Bridge nanhasi muonde wacho uriko. Saka waiparidza ipapo achiparidza ipapo ini ndakanzwako mota ichilodha kune munhu ari kuparidzawo regai ndinonzwa aitaura nyaya yekuti kanda pakadzika yakunzi Peter kanda pakadzika ndovhangeri raiparidza ndichiri kuriziva nanhasi. Saka ndakaswedera padhuze. Saka vakomana vogadha paangaita sokuti vaita umwe murume wani maka. Saka wanga akanditi ndamira apapo akanditi bvai pamukamira apo swederai kumashure. Indainzwa mandiri kuswedera pamurumewo ndobva ndatenderana nobvaita sokuti wanga kutonditerera unati wapinda papi kusvika ndaona kuti gepiri kai murume aya ndimone kai ndidzokera. Mota yachilodha ndailodha nchiya kukwekwe ndokuenda kukwekwe ndokundolodha manheru ndokudzokera kubridge. Mangwana acho ndakawanika murume after aita crusade
saka ndiri papo akandidana nezita ndaenda kucrusade papo akandidana nezita akanditi uri kuitei ndikati ndoita zveparenga ndobva nditi ndoonopa nespurinda so akandiudza upenyu hwangu hwese apedza nobva anditi inondoita basa raMwari saka ndakamurambira after mwoyo wenyu wakasindimara zvekuti after maudzwa zvese munotoramba kumabhazi manje kwaiva nemukana wekuita zvimari saka kana wava nefamily unotanga wafungwa ndino murume akanditi ndisiye basa ndindoparidza ndodlei waona manje saka nyaya iripo ndeyenzara yakonzeresa zvese izvozvo saka after that murume uyu ndaiva ndoti ndikaenda kubadbridge ndaimutsvaka paanogara mune pamusika paaigara tondoita nyaya akazondi rimwe zuva anobva anditi tine musangano kuzaka because iye unobva kuzaka ndokumusha kwake kunonzi kwacharuka uko saka taenda kuzaka kuyakwe ndakati kumudzimai pane kwatainvetwa kuchechi handi saka musi wakazopera musangano wavo iri sandi mudzimai wakanditi kwatatiri kuti akagarirei katitevere murume ndikati ndo confirmation yandaida chete kwauri saka murume waye ndakazomudana kuti uya kuGweru akandirongedzesa zvinhu akasauya akandidana futi kechi2 akandirongedzesa zvinhu akasauya akazouya kechi3 saka auya kechi3 ndobva akati no mukomana une gift yaainayo ndamuona achibuda mutv munoziva here kune vanhu vandinonzwa vachitaura pamusoro peimbatation iye murume akanyanya nyika yemuzivi asi wakanyanya ndiwe munomu ndiwo kubadbridge asi kumba kwavo kuzaka saka 2014 ndobva akandibata meso nokundifuridza nzeve akanditi handisi kupa chipo chekuprofita no ndiri kuvhura meso aunawo saka chipo chachagara chiripo asi nzeve dzakavharwa kubva musiwo makatanga kuona zvakadini kubva musi iwoyo ndokubva ndatanga kubatsira vanhu mukomazigo ndine magifts akawanda vamwe vanhu vanondovhunduka kuti hakuna munhu ane deliverance anorapa anoona asi chipo chokurapa ndo chandakatanga kuva nacho ndisati ndakunzwa nokuona ani mazvinzo saka kana ndichidzinga madhimoni inini handidzingi dhimoni nokuti munhu amanifest ndinodzinga dhimoni nokundoriona kana muchiona dhimoni rinenge rakaita sei dhimoni zvinobva nokuti nderipi racho tomboti rinobuda pavakadzi raya riti ndisiye asi ose anobuda pavakadzi akafanana kana one kuno umwe munhu wokuti une mweya uri kumuteverera uri wambuya kana kuti wavatete hani mazviona unotoona spiriti vanomoza ri pamunhu pane mabvuri pane mweya mutatu kati pane munhu une mubvuri mutatu kuno umwe unoona wakaita white uri kama ukatomutarira chaiwo ndosaka muchinzi kana munhu akafa haaonekwi haana mvuri saka munhu une inonzi soul, spirit and body ani mazvinzo saka pamunowa paipa ndino hangu vamwe vanhu vachiti goro toto rikazodai mweya yemunhu wakafa iya inenge iri soul kouya spirit andi mazvinzo saka bvuri unotoriona kuti uyu munhu uyu bati munhukadzi andozviona manje zvokuti unogona kutotaura nespiriti iyoyo kuti ibvunza kuti ndiwani unodei that's why achizoona pamwe chizoti izizvo vanozopa mukana wokuti ndoda kumutendera kuti ataure vonzwa kuti ndimbuya taakuzviitira kuti voukama kana ndikavati pamwana wawe nemweya wambuya havagoni kuzvibvuma kusvika zvabuda zvataura paari iye ko vanhu vanouya chitanzi madhimoni hatikwanisi kutaura navo because satani mureve wenhema saka chero chaanenge achitaura chese ndechenhema tinodzokera mushoko raMwari ka handiti mazviona nokuti shoko raMwari rinoti Jobho Mwari Satani abva kutenderera nenyika unonzi wambosvika here nekumuranda wangu Jobho nokuti wakarurama
kuna munhu wakafanana naye, handiti ndimwari ari kutaura naSatani. Saka isu tinotenda kuti kana shoko raMwari richiti tiri vakuru kwengirozi, handiti kana mweya waMwari wawamatiri, tafanana naMwari, umwari hwavamatiri. Saka kana Mwari akataura naSatani, kwese totazotaura naye sei? Mama onero, ladies and gentlemen, atisina bvira tambozvifunga, tinongonzwa kuti kunzi murevi wenhema, murevi wenhema. Kana mukaverenga shoko raMwari kunonzi rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paMwari, Satani akauya akamirawo. Handiti mazviona? Satani akauya akamirawo papi? Ipapo. Ano mazviona manje. Kana mukaverenga nyaya yemurume anonzi Joshua, handiti kunonzi Joshua, handiti amire pamberi paMwari, unonzi iye bvisai nhumbi dzake dzine svina. Hani mazviona? Satani wanga aripovo akamirawo kuruboshwe. Hani mazviona manje? Kunonzi naMwari kweichi hachisi chitsiga chandakabvuta mumoto here. Vari kutaura naSatani kubvira Joshua, hachisi chitsiga chandakabvuta mumoto here. Handiti mazviona manje? Kureva kuti kana tikasataura naSatani hatigoni kuti tigone kumurayira. Tinofanira kumuzivisa kuti wakatengwa neropa, buda maari. Handiti mazviona manje? Nekuti time yetinoparidzira shoko kumunhu asina kutendeuka, handiti chinoita kuti anzwe inyaya yekudhifitwa kwechanga chiri maari, hachigoni kudhifitwa sembevere. Ani munonzwa? Saka paya pete ichiparidza shoko raMwari paya richipinda matiri, mune chinobuda, kureva kuti chinobuda ichi chanzwa uvepo hwaMwari. Saka kana dei Satani asinganzwi, hataigona kutaura naye. Imimi paiitika zvinhu zvese izvi mama tone mudzimai here? Ndandisandava nomudzimai. Pandakatoroora mudzimai wangu, baba wangu wanga vachine belief yekuti inini ndinogona kuita n'anga. Vakatoti kumudzimai wangu, usarega mukomana uyo kuti arege kunamata zvawaroorwa naye, nekuti akarega kunamata uchaita zin'anga ziguru. Hani mazviona? Because vaivona zvaiitika vachiti ano unogona kuita n'anga. Mudzimai wangu mukoma Zigo, musi wamunouya ndinoda kuti mugotaura naye. Musi wandakaenda kundoona mushaka wapabhowera pane Rutanga, ndakasvika kuchinzi kune munhu ava ne2 weeks achipenga kwaMutare. Ndikati ndipe Zambia, vakandipa Zambia, ndikaribata ramaoko angu, ndikati naye mundomusungira, vakatuma shoko rokuti wapora. Munhu iye achitora akapora izvi. Ndakatozondoroora vakumanikidza kuti usamurega, nekuti ndandavaitira munana. Ndomashura akaminana nezviratidzo. Asi munhu anopenga anopora totally here kana kuti anongombodzikama? Munhu anopenga anopora totally. Munhu anopenga zvaanoita mukoma Zigo. Tina vanhu vakawanda vanonamatira vanhu vanopenga, vachibatsira vanhu vanopenga. Ini ndinobhelievha kuti munhu anopenga hama dzake dzikangovapo unopora. Kune umwe kupenga kokuti kunoda kundoripiwa, kouya kupenga kokuti kunoda kurapiwa. Hama dzake dzikavapo anopora. It doesn't matter whether tiri kuchechi kana hatiri. Whether tiri kuchechi kana kuti hakuna. Baba vangu vandiri kutaura nezvavo izvezvi, vandakaona vachiporesa vanopenga vava kudarika 15. Saka munhu anopenga zvinobva namapengero. Kumwe kupenga mukoma Zigo ndoko kupengeswa kuti ingozi inoda kundoripiwa, inofanira kutondoripiwa. Kouya kupenga kokuti munhu wakapengeswa nemunhu ichingoriva ataki yekuti haadi kumuona achibudirira, tomurapa. Aiwa, ndiri kupaona ladies and gentlemen, tinavo Prophet Ndoro. Panapa Prophet Ndoro vari kutiudza ivo kuti chechi yavanopinda kutori nemukuru ari padenga pavo. Zviri zvinhu zvinotishamisei mbichana, because munhu wese wanonzwa achinzi prophet anenge ari prophet and founder of whatever ministries. Name tinotanga chechi yenyu prophet? Ini ndinotenda kuti munhu anotanga chechi haasi prophet, is an apostle ane inonzi fivefold ministry. Ndiwe munhu wandotenda kuti ndinotanga chechi. Uye ini saka munotenda apostle Chiwenga chete? Ndotenda apostle Chiwenga. No. Handinga ndotenda apostle Chiwenga chete. Ine men of God mazhinji anoverenga Bible ndinomatenda. Mazhinji anoverenga Bible. Kureva kuti achingoverenga Bible chete achitenda kuti tinoparidza Jesu chete.
andinomutenda. Alright. But Satan anoziva kabhaibheri ani makaona achikoterana Jesu baba. Zviri right izvo zvakaitwa naSatani. Ndosaka Paul achizouya achiti nzverai. Mweya wekunzvera unodiwa. Fanike zvatiri kuita ipapa. Alright. Mweya wekunzvera unodiwa. Saka nyaya yekuti apostle Chiwenga asana mbotovateverera kuvaona. Ndokuvaona vanhu uchinzi kuna unonzi apostle Chiwenga. Kana unzwa sermon yawo. Handisati. Makafocus. Ndiri munhu wakanyanya in fact ndinonyanya kuteerera stereki. Handiri kuti ndiri mwana. Saka kana munhu ari mwana anofanira kuteerera baba. Ndiri kupaona. Saka hamuna here manje hondo dzimwe dzinombosimuka because chipo cheuprofita chine kahondo kachinako kachitenda. Alright, pazvipo izvezvi zvine vanhu vobvanwa waMwari tutasa cheuvhangeri. Vanhu vakachiona ndimuvhangeri muparinga kana amarufa unongofamba pachiparidza pastreets handimaona. Kana ari maaposo mazhinji atanyanyoziva ndiwana baba Guti waingoziva ndiaposo ari padenga pechechi maonero ataita. Then pastor taingovaziva vari vanhu vanodeployiwa kushamba shurukwi kumamisha nechinto kwaenda mapasta overseer aitoremekedzwa kudarika pastor maticha wo tanisikandomanyanya maziva. Chigaro uro chipo chaunenge wakapiwa naMwari chinonyanyodiwa ndecheuprofita nekuti chinoteerwa neswegi, zvinhu zvacho muitiro zvinoitwa zvinotora moyo, zvinhu zvinoita kunge zvinodadisa, zvobva zvadedza jealousy rinobva rakonzeresa kukurwisana. Hamuna here kakurwisiwa kamunombosangana nako nevakuru kamunoona kuti aka kari kubva pachipo aka? Nyaya yamuri kutaura mukoma Zigo yakamira yakadai so. Baba vangu vakanditi Ndoro, munyika yose pasi rose muna machechi maviri. Ndikati ipi neipi? Zvikai chechi yaJesu Kristu neyaSatani. Handozvona. Chechi yaJesu Kristu neyaSatani. Zvekubirwa machechi zviriko here? Because Prophet Passion vaitaurawo vachiti vakabirwa chechi nemwana wavo chai. Vanhu vatiri kuparidzira ava mukoma Zigo, munoziva here kuti kana uchitoparidza kumberi ivo vanenge vatoparidzawo mukati. Kutoti wakaparidza icho chakonotokanya munhu ari padhuze apa mudhara arasvika vhangeri rinoti zvakati. Ukaprofita anogona kutokudza kuti eno ndandiri ndaprofita ndichiti. Because tinotori navakomana vanotova neumwari vari mukati tichivaparidzira. Ani mazvona. Tinotori navo vanotovinga kuti eno ndatopuwa chipo ichi ndatoprofita ndichinda. Uye nyika inoita zoti mabasa mashoma. Saka vakomana vazhinji vanongoziva kuti kuchechi kundotora mari kana kuti kushumira kuva muprofita kuti undotora mari. Saka vanongofunga kuti zviri nyore kuti unavaprofita vanoona vasingaiti vasingapiwi kana gift ye$10 chete, asi vachiona unyatsoona kuti murume unoona but anoshaka munhu anongomutowa munhu waMwari ari mazvona manje zvine nyasha futi. Saka vakomana vokupanduka vakawandisa. That's why muchiona vanhu vakawanda vachiti ndakaita calling ndikatopuwa zita rechechi. Izvo haana kana calling. Alright, but muona zoti wopo unorova iye uri pamberi pako. Imi murimo muchechi hamutyo here kuti baba venyu vanozofunga kuti imi muchavapandukirawo? Hazvina kutotanga nhasi mukoma Jafa, mukoma Ningeti, mukoma Zigo. Hazvina kutotanga nhasi taitaura nyaya yababa Jafa. Hatina kutotanga nhasi. Ndakambotoenda kumusangano ndobva ndaenda nedutu ravanhu. Mamwe maelda akatondidana akati uchiri kurambira uteverera murume wadii kunotanga chechi. Kati ina hanzani ndanzi naMwari tanga chechi, hanzani ndazviwa. Because kana uchinzi Mwari vanokonfirma kuti vatanga chechi ina vasati vataura neni. Ndichitoburuka patatiri mugomo. But pamwe Mwari anotuma kaiwo maelda yaya kuti vakuonese kuti hapana pamwe amuhombesana nazvo. But indoprofita ka. Ndikukuudza nema. Indoprofita. Ukabvunza vakomana ndofamba navo ndogona kutaudza kuti mafunge. Ivo baba venyu vakanyanya kukosha zvakadii pamweya because ndikuona kunge mukuvaremekedza chaizvo vanorevei kwamuri? Inini mukoma Zigo murume wayo apa akanditora papakaipa. Hani murunzo? Ndinotori navanhu vakawanda pamoto vakunda but pavakanditora uye nezvandakatarira pavari ndikavona. Kana ukavaona pamunhu asina nebasa rose but kana ukapinda munyika yemwe yandopaona kuti murume wakasenga vakatakura.
zvinhu zvomweya cha zvakatakura hakwete zvokujuta asi zvokuzara. Kana taura nyaya yekuzara ndikurewa kuzara pandakaenda navo kuzaka uko chakanyanya kundiremera ndechekuti zvidhara zvimachena soro zvakapfugama zviro kona machifi vakati murume uchi chipatara chedu muno. Saka ndakanyanya kumucherekedza ndisati ndamutevera ndisati ndada kuti ndive paari ndakanyanya kumucherekedza kuti murume uyu unombori nei pachiri paari wakazara. Mamwe mamen of God arimo muZimbabwe vasiri baba venyu but vari vanhu vekuti mukataura togona kurangarira ndevapa munoremekedzawo vekuti hamusi mwana wavo asi munongotiwo ndodzizowa noro2 from this. Regai nditaure 4-5. Mamen of God echokwadi muZimbabwe anosvikere 4 anosvika ini ndoti anosvika. Regai nditange kutaura pamusoro paProfeti Magai. Prophet Walter Magai. Ini ndovatenda anosvika. Vari kupomerwa mhosva ndo chechi yasatani yandiri kuparidza panapa. Ndo chechi yasatani yandiri kuparidza panapa iri kuataka chechi yaMwari. Ipo paya ndasvika pachechi paProfeti Gilbert Angel ndatongotoshaya mukana wokuruka mota ndaida kunobata picture ravo ndevatenda. Murume anonzi Apostle Tavonga Utawasha ndomutenda. Murume anonzi Prophet Makandiwa ndovatenda. Aba mawaisa ne order yematendero amunovaita handivapi kuti uyu mukuru uyu mudoko handitozvigoni izvo asi ndinongoti vanhu vokuti kana ndikawawa ndikavaitaura mweya wangu unodenda ngobatawo tsoka dzavo nokuti ndinovatenda. And then before amati baba ndatani Prophet Walter Magaya ndobva ndati Prophet Angel Gilbert Angel Prophet Tavonga Utawasha Prophet Makandiwa handiti muri kuda vangani zviya 5 kawe kupedzera mavakuda kupedzera regai kupe kupedzera baba vangu vamaireva baba venyu vamaireva. Alright, ndiri kupaona saka neizvo zviri kukuita ngemamen of God enhema ndowawanda kudarika vechokwadi. Izvozvo zvino zviriko nokuti Satani ari kumbobata ushe munyika. Saka zvinofanira kuwanikwa. Uye ndakuudzai nyaya yenzara. Vanhu vakawanda vanobva vari kuchechi kundotora mari. Kana mukacherekedza ndine imwe ndinoda kuudzai shoko raMwari rinotiro wakatsvaka zvivamwana 40 akavatuma vaviri Luka 10 pamberi pake handiti mumaguta ose uye kwaaida kuenda iye handiti right avatuma unoti endai muparidze evhangeri kana anenge atenda akabhabhatidzwa uchapona. Ipapo pane shoko rakakura ipapo anenge atenda akabhabhatidzwa uchapona uye endai muparidze evhangeri anenge atenda momubhabhatidza muzita raBaba Mwanakomana noMweya Mutsvene handiti ndizvo right momudzidzisa kuchengeta zvose zvandakakurayirai. Saka mukatarira vakomana vazhinji kana kuti regai nditi vazhinji vanhu ikono kungopaza wawani munhu nguva yake nanawana kumvura zvipochete namaofaring muchiri kubhabhatidzira vanhu ini zvakanyanyisa. Kwamunoti kupona ndikupi kwamunotenda kuti ndokuti munhu aponesa? Isu tinoti kana munhu akanga agamuchira Jesu saishe namambo upenyu hwake handiti anofanira kubhabhatidzwa nemvura nekuti rubhabhatidzo rwemvura nderwekufanira kumuka. Kubhabhatidza kwacho kunyika mvura chaiko nokuti rubhabhatidzo kufa takafa tikamuka pamwe chete naKristu saka munhu anonyikwa mvura. Ko kana ndichibhabhatidzwa katatu kuratidza kuti Jesu akafa katatu akafa mazuva 3 anga akafa? No, Jesu wakafa kamwe akamuka kamwe chete asi akange nemazuva 3. Ipapo panotoda dziso dzakanaka chaizvo nokuti shoko raMwari rinoti Jesu unoti ini naBaba tiri vamwe handiti Mwari Mwanakomana Mwari Baba Mwari Mweya Mutsvene chinhu chimwe ichocho. Saka kana tichibhabhatidza munhu tinomunyika murufu rwaKristu nokumuka naye
kubhabhatidzwa pamweya mutsvene kubhabhatidzwa pamweya mutsvene hazvinei nokuti wabhabhatidzwa nemvura nokuti vahedheni kuti vazonzi vagamuchira shoko raMwari vana Peter vakavanzwa vachitaura nendimi vakati chichakonesa kuti avo vagamuchira mweya mutsvene sesu vabhabhatidzwe chii imi munotaura nendimi kuchechi kwenyu zvakanyanyisa zero tanga dzambokrengwa here kana kuti shoko raMwari kuna mabasa apostori chapter 2 vanga vari panzvimbo imwe chete handiti vaupper room vane kufunga kumwe maitiro mamwe mweya mumwe zviri papo kutinhira sekwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakauya kugasadza imba yose vakawana ndimi dzichiparadzana dzinenge dzemoto dzikamhara pamusoro poumwe noumwe wavo vakatanga kutaura nendimi saka hazvikirengewe zuva rekunamata kuchechi kwenyu nderipi isu tinonamata nesande kana ndo kwatinoungana asi kunamata tinonamata every day mukawanzwa man of God hanzi kunamata tinonamata every day asi tinoungana Sunday zvegumi zvinobviswa tinobvisa zvegumi munhu akatendeka here kana kuti ndozvekuti mumwe mwedzi kazhinji kachona nyaya yekutendeka mukomaziko inouya nokudzidza hatidzidzi zvatakadzidza ndosaka muchiona nyange izvezvizvi Jesu uri muofisi yekuregerera hani mazvo kwerawa kuti munhu unotadza kana munhu atadza otendeuka ndosaka Pauro iye wakatorwa nechiedza chepaDhamascus unoti ndinotadza zuva rimwe nerimwe asi ndinotendeuka zuva rimwe nerimwe ndichivavarira kuti ndichibata icho Kristu chaakambotibatisa pakutanga kurava kuti hatina munhu watinoti uyu ari holi mutsvene inhema asi tiri kuvavarira tose ndosaka Pauro achiti denga iri nderenyasha saka isisu chivavarirwa chedu ndechekuti panorangarirwa vamwe nenyasha dzaMwari dzokuinda kunyika itsva yakaonekwa naJohani ari kuchiwi chePatmos uno ndakaona denga itsva nenyika itsva nodenga rokutanga nyika zvazvapfuura kuti tinosvika ikoko tose tiri kuvavarira dei nyasha dzatiloketa alright machechi atakakurira isusu taiti tikatadzwa stereki kuna Mwari zvitadzo zvakafanana vanhu vanenge vamwe kakuzotadza kamwe kaikuti chechi inogona kuzonyara newe taiswa padiscipline munodiscipline here vanhu kuchechi kwenyu ndikuona mazuva ano machechi toona nge takusadiscipline tangoita chiro tatangogaya kazhinji chechi haingofambi pamweya mutsokosho ine peni mbotogarawo pasisa vanhu ani mazvona vachitiwa ichiwo ichi nechichiwo ichi nechichiwo ichi nechichiwo ichi saka kazhinji chinhu chamatenderana kana munhu akachikanganisa kana mama akataurana kukanganisa tinoitana chakati zvinofanira kuitika pane pamwe pokuti muneza munhu pashamuka kuti akona kutadza ndatadza but handina kunge ndaziva kuti pane mutemo wekuti munozondivharira muchirumu ichi monikiramo ani mazvona vakugaya pamwe pokuti tinoti hamusiwa wakatende kwahona takakuudza kuti zvatidi alright so discipline yenyu inoenderana nekuti munhu wamuri kudhila naye ndiani uye anozviziva here izvi kuti hazvitendekwe alright madzimai mune madzimai mangani munhu waMwari ini ndine mukadzi wani ko small house handina small house ko munochiwawo munongochiwawo mukomaziko ini akashanda kumabhazi Mwari vasati vandideedza takambomhanya asi nguva yandakada mwana Mwari chinhu chiri mandiri chinopa bhodhi mhosva zvakanyanya kana ndikatadza saka handina girlfriend uye handitoiti girlfriend ndikunzi vanhu vaMwari vazhinji vane magirlfriend zvinoitika hatigoni kuzviramba sezvamataura kuti munhu akamboselebhu nyange asina kutsvaga vanogona kumanya kwaari zvava pauri iwewe kuti chiri mauri chinokubvumidza zvipi pane kadzidziso kari kuuya kari kunzi instead yekuita magirlfriend zvitori nani utoita vakadzi 2 or 3 ugare navo unenge wadzikisa chipfambi unenge wadii wobva wanotsvaga tumavhesi twaunogona kunza neback door wobva wasvika unosapota barika rinogamuchwa naMwari Pauro unoti zvazvisingafaniri kuti munhu ave nemukadzi asi nokuda kwoupombwe munhu ngaave neumwe chete because chechi inotanga paNew Testament naJesu Kristu handiti mazvinzwa saka shoko raMwari Pauro achiparidza unoti zvazvisingatofaniri kuti munhu ave nemukadzi asi nokuda kwomunhu chinhu chinonzi upombwe ngaave neumwe chete saka inini ndine mudzimai 1
chengeta paupenzi Mwari asati andida akandigamuchira akava neni. Inini ndinonetsa mukomaziko kugara neni nemunhukadzi, asi mai vandinawo kumba uko vanogona kudarika vanhu vanogona. Munovimba nawo? Vanogona kudarika vanhu vanogona. Munodzvinyirira vakadzi vari kuchechi? Kudzvinyirira sei? Vakadzi vakuchema vachitoti kudzvinyirirwa, tikurambidzwa kuparidza kuchechi, tikurambidzwa kutaura. Isu tinotendera kuti vakadzi vaparidze. Ukaenda kubhuku yamapsalmu inonzi Ishe wakataura shoko, vakadzi vakaparidza shoko vaiva vazhinji. Uye munhu akatanga kundotaura kuti Jesu wamuka mukadzi. Nekuti unonzi wakati asvika pahwiro, ndokubva Jesu amudana nezita. Iye nobva acheuka. Shoko raMwari rinoti wainge achitofunga kuti ndiye muridzi wemunda, zvikanzi Ishe kana muri mavaviga ndiudzei kwamavaisa, kana muri mavabvisa. Saka paanonzi Maria ndo paanonzi waizwa. Handiti unomayarwa anobata unzi sandibata enda muguta undoudza vadzidzi kuti tisangane galeriya. Tichisvika pakupetera, munhu waMwari, ndanzwa muchiti muri muprofita, ndokukuintroducei kwatakuitai. Tiudzewo zviprofita zvamakapa, whether zvingave zvenyika oro zvevanhu tisingazotauri mazita. Handiti oro zviprofita zvakangosiyana zvamunoti inini chidhindo changu cheuprofita ndeichi. Chiprofita chenyika mukomaziko, nyangwe ndikanzi ndachipiwa kune rimwe level somwana rokuti nyangwe chiprofita chikauya ndinoenda kuna baba, sezvo ndandina baba. Ndo zvakanakira kwana baba. Baba ndasangana nezvizvizvi, ndandichida kuti nyika izive. Handiti baba vanogona kutokudza kuti mira tichaitaura nomwe mutoo, hatigoni kuitaura takadai. Handiti mazviona right. Saka chiprofita chenyika handisani ndambototendegwa nababa vangu kuti kana ndikachiona ndichitaura. I think panyika ndingapindura ipapo. Sati machiona uye nyange mukachiona munotanga matende. Ndinotanga ndaenda kuna baba kuti zvinoita here izvi kuti nditaure. Kuremekedza baba venyuko. Kana kuti zviprofita zvenyika zvinogona kungangurwa. Nyaya yekungangurwa iya yamukomaziko ichokwadi kuti unogona kungangurwa, asi kana riri wedhi raMwari raburuka, ngataura nechokwadi, Mwari aburutsa shoko unorisvinurira agomira newe kusvika ndowinda. Plus even ukangangurwa ndiwe kutangira na Jeremiah ngongangurwa. Saka chiprofita chenyika vanoti tinoda kuchitaura nokuti tinongangurwa. Mwari unenge asina kutaura. Nokuti chiprofita chenyika regai ndimbotaura nemashoko rinodaiwa mukomaziko. Kana ndikaona chiprofita chenyika inini handingomukiti ndakavhumuka papublic kuti ndazoona zvakati zvikati no. Ndosaka nyika ine maministerial post. Unoenda kuna minista anoenderana naizvozvo. Ndine chandasangana navo nacho ichi chandaida kuti muudze vakuru. Usati wangochitipa vanhu yekuti pa vanhu avavo mwenenge iri ngoti unoda kuti zita rako razikamu. Noda kupisa. Noda pizza. Kupisa. Saka kana zviri zviprofita zvimwe zvamuri kutaura nezvazvo izvi. Mukomaziko ndakaprofita zvinhu zvakawanda. Zvakawanda. Iyezvi recently, it's 3 weeks back, ndakaronda mari yanga yarashika. Kuronda kuitsvaka. Moiwana. Iye asina wanongotoziva akambotoudza ndakarasha mari. Wanga akaudza shamari yake kuda. Mweya mutsvene ukati iwewe wakarasha mari. Mari iri muwaleti, mari yakati. Yakanongwa nemwana wachikoro. Anogara namainini wake step mother. Saka vakangoona ane mari vanonga vada kutoti akona na baba wake. Saka wakaiviga mari iyo musango. Mota ngadziende dzinotsvaka. Ndaya pakati kana mashaiwa ipapo mundifonere muri papo. Vasina matric. Vasina kana mandoshaiwa muri papo munondifonera. Vakaenda vakandotsvaka vakachiwana. Confidence mune muchizwana kupedza. Ini ndinongotenda kuti kana Mwari akataura kwandini reversible. Anotaura sei? Munonzwa voice here kana munoona vision? Pane kunzwa voice pagwe kuona vision. Handiti mazvinzwa. Because remember that satamboona kana chinhu ka. Unenge watori mukana wedu wekumboona kuti mune muchizviona sei. Ndoda kukuudza izvi imwe gift yandinayo pamusoro pechiprofita.
ndinoronda dzinza kuti mukoma zigo moti amai vangu vari kuramba vandiudza baba vangu ndinotsvaka kusvika ndariwana ndakambotenda nawo muMozambique tingosvika pabhodha anobva atanga kusvikirwa ndosvika tasvika pambapavo 2017 ndakaenda nomwe kumaunt Darwin musikana anga atosvitiswa bute nen'anga achinzwa nechivanhu kati hana chivanhu unoda kuenda kumusha kwababa wake kunosvika asvika kumaunt Darwin it's 2022 futi ndakavingwa nemwana anga ari form 2 musikana anga asingachadyi izvabuda izvo achigwara zviri serious vakauya vakati akaroiwa ndikati hana baba womwana wayo vakafa zvikanzi chokwadi baba wake vaitamba bhora paAir Force saka pakukavirana bhora paya vakarobwa nebhora kusiriko vakashayika saka vanamai nanambuya vemwana wayo kwamai vake vanga vachiti hafanenda kumushando kuti mai vababa vake muroi kwete zvavanga vakaudzwa ndikati mwana uyo agwaro ngaandosvika pamusha pababa vake akasumuka akaendwa naye kuchinhoyo unoti musi wandakandosvika akavata imba yakatsva pamusoro vanhu vakati imba yatsva vakandotarira kuona imba isi kutsva kusvika baba vacho vati ano sekuru vake vati ano muregei avati ndobva avata painobva yaitwa futi nechigwe chipiri vakati aya muregei akadaro imba yaitsva panyama here zvaiva spiritual saka unoti mangwana makuseni vavakati handitomuradza rinda rababa vake unoti ndakandoona baba vangu vakagara parinda akatiudza vanhu pane munhu agara parinda akati asi mama vasingamuoni vakati ndo baba vako nokuti iye wakasiwa ari mudiki ani mazvona apedza kuderoka akadzoka hakuna wakazomurapa futi ikona wakatororwa ladies and gentlemen ndofunga mukuzvinzwa zvidhindo izvi vasiri kuona pavhidhiyo rinori munonoona vhidhiyo ratakareleasa rine zviprofita zvakapiwa zvimhetanitoripopa zvakapiwa zvimwe ndezvemumachechi naani mavhidhiyo mazhinji acho anenge akakurisa tazongokupai zvidiki but ndo mashura minana nezviratidzo zviri kuteera Prophet Ndoro. Prophet Ndoro, mashoko enyu upedzisira mungade tisiya shoko rangu rokupedzisira rinoti dei Mwari vaititendera munoziva here ndine shoko randoda kumbotaura mukoma Siko nyika inofunga kuti maprofeti ari kuHarare chete ari kuHarare chete aiwa asi kuHarare chete tiri kutaura kuti tabva kuGweru uyai ndime kuGweru watatanga kutoziva isu kuGweru toda kuti kana wakanga wauya mukoma Siko inini hatidi information yako ndonga makaona mukaya pachechi munomboprofita inini haubvunzi kwawabva aiwa ndikuti munomboprofita inini next pandichauya ikoko momboprofita inini ini handina zvinonyanyozikanwa musaniprofita amai vangu kuti vanonzi ani aiwa tisi kuprofita zvamai tinoprofita munoziva here mukoma Ziko kana tichiprofita zita remunhu zviyazvi inongori yeway yokuti munhu ane madoubts ngaatende aiwa ndiri kuti but inini it's easier to find information about inini saka ndikuti munombongondiprofitawo zvinhu zvekuti inini ndinototi kune vanhu azviziva seiva zvidoko izvozvo vakomana vangu musiva makatoyawa vava tonitipai profita yezigwa nemunhu wake akati no asiwo zvatamu zvaavira kunoku vava tondi munonge anokaona kuti paipai munhu anouya hauvhunzi kuti wabvepi haunogwe zita haudii no zvinozongorobwawa mukatimo aiwa izvo zvida kupai mvumo saka next patinosangana mombotipa chiprofita ndokupai ladies and gentlemen ndinotokupai kwamunobva kureva kuti hanchiti kwamunobva ka ndiri kureva zvimwe zvamakakura zvisingazikamwe nevanhu then ndozokupai zviri mberi kwenyu mukuvanzwa kaprofeti ladies and gentlemen ndangokudzai chimwe chinhu mukoma Ziko majournalist mangana ari muHarare vawanda ndavingei kwamuri muprofita saizvo vaifanongozviziva kuti murume uyu vanhu vese vari muno wangofunga kutsvaka inini chii kune munhu ane nyasha mukoma Ziko dzokugona kuendesa munhu mberi ari mazviwa regai ndidzoke pamusoro pokuti kuno umwe munhu wokuti kana vanhu vakamutarira vanoona munhu asina basa
imongati ipo paya makasvika pagweru paya pane zvimasendros nechitraus chenyu chaangeta traus chenyu toda kuti tinzwe handova ndivabatsire vanzwe nyaya yengoma zii nezvimasendero zvenyu chitraus chenyu pamwe choturi chisina bhandi vamwe vasingazivi manje varifamba panyama vaitoti handiwo chizigo chacho ichechi asi baba vedu vanochidiko chimunhu ichi asi ini ndiri kuona pamweya ndaitoti maiwi ndonga pamakati ndiri kuya Gweru ndine mashoko andakakuudzai andakati ndanga ndichifunga kuti mucharamba andakakudero mukati muna Mwari zvenyu ndine zvandaitotaurira because imi level ramuri kuona nerandiri kuona ini zvakatosiyana imi mukamukazvitara munoona munhu ane chitrausi isina bhandi nemasendros inde ndichiona zigo nedumbu nebhandi nedumbu rakatovhara bhandi ndakutaura future mukuiona ka future bright mazuona manje saka ndosaka neno ndatora kuti ndigone kudriva kuya kuno kuvingai mamboona here kuti makabva kuGweru last week ndobva mangotaura kuti ndakauya mamboona tanokauya kuno ini ndinoda kuti ndimbowana vanhu 2-3 vokutanga nechigwere chepfari asati atsvauya chirwere chepfari kutsva kuzvidonhedzera mumoto asati atsvauya handiti right ndinoda munhu anonzi mai ava nekenza yemuchibereko iyo kouya kenza yepanze chaicha isati yava negore handisi tinonzi chinokonza kenza kouya munhu ane stroke isati yava negore saka vanhu 4 vanhu vanongovarapa havana kana chavanobvisa vanopa testimony kunyika ladies and gentlemen zvaitwa on video uye ndodazve munhu anoti nandizivi dzinza rangu kutangira pakusatoziva amai nababa vako ndine mukomana wandiri kuvika kuSouth Africa anga akati ndiuye mangwana saa ndamutano ndanzwa kuti handingagoni kufamba this week nondadauya kuno ndaona kuti yakosha imunokosha totenda Mwari saka waka ane makasel kuSouth Africa amutengesa mota saka achitengesa mota South Africa ndakamureshowa nomwe mwana wangu avona achingoti akanzi uya kuBloemfontein toda mota yawinayo unondorobhewa akanzi uya kuLimpopo unondorobhewa saka wakapuwa nhamba dzangu ndikati no iwe hauna muyamayo but baba vako havazivi baba vavo akati chokwadi ndikati varipi varimo muno muHarare akandibvira South Africa ndikaenda South Africa ndikandoronda dzinza rake ndikariwana akauya akabvunza mbuya vake muno wakati mbuya havadi kana kumboswa mai vababa vake akati havadi kunzwa nyaya iyoyo ndikamuti ndapedza munamata chini vanotaurira mbuya vako akauya kuno kuHarare kunoko akauya akaita 2 days vachingoti handikuudzi unodei musi wakava munokera kuseni achiti gogonda kudzokera South Africa nendege maramba vandiudza zvanaichida vakamuti vhara dho ndobva avhara dho ini ndandakamuudza kuti ukabva pano ukapinda mamutare ukabva mamutare unoenda kunonzi kwachiyaza unonzi kwaMukwada wasvika kwaMukwada ndo kuna baba wako vaiva mwana womunhu unonzi kurunziri wasvika dai saka apedza mbuya vaya vakamuti chitora bhilo nebepa iwe hausi mwana wakwachitaka mwana wakwachitaka ndini iwe uri mwana wakwaMukwada baba vako vakanga vachinzi Ruben vaiva mwana wakurunzirwa vakafa vachipondo zvandakamuudza chaizvo exactly nobva atoti handichadzokera South Africa baba zvamakandiudza ndizvozvo wakahaya mota wanga ane mari akahaya mota akandibhukira mamutare ndikarara vakauya kwaMutare tikandopinda kwachifu Mukwada kuti pfo tikasvika chiMukwada ndichivaudza kuti totsvaka munhu anonzi Ruben chifu Mukwada vakabva pachaiya vakagara pasi vakati eji yenyu munotsvaka mukoma Ruben vakafa 1979 munowadi svika ndachirondedzera kuti Ruben watiri kutsvaka wakafa achipondwa so vachiponderana ushe vakati kana maenda kuZasuku kuimba yamukoma Ruben musandotaura kuti vakafa vachipondwa vamuka muchigwa iyezvo kutengesa mota South Africa zvakandomira zvakanaka apedza kudera wakabva ati kumwana uye akamurivhaya kwandiri akati ndaakuroora iwe ndiwo wakagadzira upenyu hwangu iyezvo ndirienda kuSouth Africa zvikwata nemarriage
inonzi happy ending. Saka ndio mamiriro acho wemkomaziko. Ayo, ladies and gentlemen, mawanzwa Prophet Ndoro ticharamba tinawo sometimes after a week, sometimes after 2 weeks, zvingoenderana newe kuti pressure yebasa ravo inenge yakawanda sei. Namba dzavo ndo dzatiri kubudisa pascreen idzi, but address yekwavanowanika vachatiudza munowanika kupi Prophet? Ini ndinowanika kugweru kumkoba namba yekumba 1826 koba 6 mukasvika pa6 pamagrosa panonzi pamuyambo pane mbiri paya ukangototsvaka murume unonzi unobatsira muno hakuna usingandizivi munhu wese vanotokudza kuti paserapo paserapo ndokunga pane mbiri pamuzinda chaipo. And with that vana vanigere navo kumba kwangu ndichaita kuti vhidhiyo racho riuye handiti vava vasingafambi vaifamba vachidhonza makomba saka vava vatorekaenda kuchikoro saka ndakavatora ndikavarapa saka vava vakienda kuchikoro vachigara baba pangu. Philanthropy samufanira kuvula foundation umwe ari grade 4 umwe wanga akona chikoro ari form 2. nyaya yemuri taura iyoyo ndo vision yababa vangu nevision yangu yekuti tinofanira kuva nenzvimbo yekuitira chechi neyekuisa matumba vanhu vachirapwa vachidzokera vachirapwa vachidzokera. Kumaziko ndokuudza chokwadi kune zvinoda chipatara kune zvinotoda mweya waMwari hani mazvonza nekuti hazvibatsiri kuti munoenda kuchipatara munhu akarohwa nezvidhoma zvitoma zvikurova ene zvinorova mai we zvidhoma ndo zvinorova zvidhoma ndo zvinorova hada kuudza chokwadi zvivanda here dai ndakasimba ndazvichallenge ndewangu bema makasimba ndinomwe munhu ari kugweru naapostle akachallenge ari papulpit akati varove munhu hamuna zvamondiita haana kupedza semoni nanhasi zvakastroka vanhu vadi kuchallenge wawe. Ladies and gentlemen, comment in comment section kana zvitoma zviri kurarama. Ndofunga tambobvunza mashoko enyu kupedzisira munogona kuchipedzisa munhu waMwari. Saka tinoda kungotenda Mwari kuti sunungukai hama kuiwa Gweru namba muchadzipuwa maudzo wati dziripo apo. Saka sunungukai kuiwa kuGweru, sunungukai tiuye tizonyengetera, sunungukai tiuye tizonamata. Tine nyika yatiri kuenda, nyika itsva iye inoda vakachena pamoyo. Saka veyai tinamate tigadzirire upenyu hwamangwana. Hati mazvunzwa nyika iyo yakanaka iyo inonzi paradise. Saka ndo kwatiri kuenda. Saka tose mose nyika yose isusu hatina wetinoti uyu ndowedu uye hasi wedu, as long tose tichitenda kuti Jesu mwanakomana waMwari uye akafa akamuka uye ndiye watinonamata uye uchadzoka, as long tingotenda izvozvo tose toto right. Ndo zvinofanira kutibatanidza semakristu kuva hatisi kuparidza vamwe, hatisi kuparidza vanhu, hatiti ninge ndiye waMwari ninge hazi waMwari. No, zvose izvo zvitaonekwa pakucheka. Rimwe zuva vadzidzi ndichipedzisa, rimwe zuva vadzidzi vanoti kuna Jesu vapinda mufield vadzoka vanoti tawana vamwe vanga vachibhabhatidza kuti kafuka kuvadzivisa. Jesu akati kana vanga vachingobhabhatidza sesu ndevedu. Ari mazviona zvikanzi mumusi zvikanzi pataenda kumunda uku tawana kuna mashawi nezviyo tambotoda kumbotora nguva yedu yekudzura mashawi, zvikanzi regai zvikurira nezvinori pamuso kucheka. Saka hakwana ndichiti uyu ari pabhasi waMwari uyu ndo waMwari uyu hasi waMwari ndiye ndotocheka ngatimirire muso kucheka. Isu tinongotenda kana Bhaibheri rikatitungamirira kuti bhabhatidzai tobhabhatidza, kana rikati vaya vatsvene tova vatsvene, kana rikati porofitai totoprofita, nekuti Pauro unoshikira zvipo zvomweya asi zvikuru kuti muprofita. Saka vyaiti porofitani ko mukanzi mimi hamusi munhu waMwari. Aiwa zvinofanira kutodero because vanojaja variko asi judgment iriko zuva rokupedzisira. Ko mukapomerwa mhosva zvinofanira kuti iye zvinakatotarisira kuti mhosva dzinofanira kuuya. Amuna pamanigamuchira nhasi muno mukomaziko magamuchira ini nemhosva kumashure maita basa munhu waMwari. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. You can shout. You can scream. Celebrate Jesus.
You celebrate Jesus. Celebrate Jesus. You can do better. You can do better. You can do better. You can do better. Can I prophesy? Brother Ndoro, bazuka chikopokopo. Bazuka chikopokopo. Bazuka chikopokopo. Bazuka chikopokopo. Brother Ndoro. I want all this deal. Yakaipa sibedo mataura very small rakangodai iri mukati memauso akaitsikirwa nedombo vanhu vasati vabva netsvina mani Mira, vamos a ver, mira. Tiene namba zandanyora. Sine mali yangu kuda. Ili beba ndarikuona nini? Ndarikuona wachifundi. Ndine namba zandanyora hapa. Ndine mali yangu. Fura wale tiyo. Mune ma $20 anakuwa na $80. Mu wallet. Ndiri wait. Ibatokera if inda kumsoro kwayo kwenda kumsoro kwayo ndiri kuona mu Alex muno biye zingiri bana mune $80 ya ma $20 but ndiri kuona na Ndoro ari kuna za mama Ndoro aru ndo ziri mu wallet yako rime $1 ndo ziri mu wallet yako furani wako ana to frasiona izvozvo kune madola aya mabare dola right alright jona utofure mari mune namba dzandanyora idzi pane mari yandiri kuda ina P3 men ndiani waita zvamashandi kumusha kwako iwe ndibaba ndanga ndichitaura nomudhara uyu ari kukomulena pamusoro pomukadzi wakatora ine micheka yake rine pfuma rume vati ndiri kutarira age manje ndo vanhu vanotokana vakazowana pfuma vanoroora zvakatokotoko anokati life inodzoka futi ndanzira mari ndikusunungure bati kuti ndikusunungure manje panoda mukadzi wako because kana mukadzi wako asipo chinhu chokumusha kwomukadzi wako chine power kumba kwako kudarika chekweni. Correct the era, man of God. Correct the era, man of God. Chine power kudarika chakwewe. Saka ndana mari ndikakusunungura iwe uri woga izvi imba yafa. Amen. Because already kana ndakaitarira imba yako chituna. Denoted. Apane matare anoda kutetwa akasimba wakavhagwa mukadzi wako nyangwe akadarika nemberi kwako kudai akatsika mumvuri wako kudai unokupera pawa. Hey, correct the era, man of God. Pane mweya iripo yengozi inoda kugadziriswa pamukadzi wako. Ndikangogadzira uri wega imba yapara but une nyika unoziva here kuti nyika yawakaona ine mari hauna kuipiwa nemudzimu sezvauri kuva kuna vamwe
Wazua wawazada kutaura ndeye mashari aishandiswa nasekuru vako mamwe ekuvhima ndiyo yakandokuvhurira mari. Ndosaka uchiti wewe kudhara kwako waiti kana ukaona mvua uneichiva kuchiva mvua kuti saka nyaya iripo ndeyekuti pane mashari akakuratidza pane pfuma, mukadzi wako akaipinga. Vanhu vese vanoti vakakuvhundutsira, hazvisi nyaya kuvhundutsirwa, ukapingwa nomukadzi wako. Vabatsirei munhu waMwari, vabatsirei munhu waMwari. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. All right. Okay. Correcte erasia. Maakupondeka pafonika bisai maski kumesa. Can I prophesy? Do it, Major. Are you willing? Anayekurova mwanangu. Irikurova mwanangu. Irikurova sure. Can I prophesy? Pa. Brandra mtara. Mira on. Pa. All right. Hey. Achifunda kama unajiprofita leo. Au nawe. Kuna uprofita. Professor Major. Vambona muna uprofita. Woko. Praise for Jesus. Dauna moyo wako uchiwaziwa. Isa make mama. Sina nakuona zokufunga serious. Serious. Dauna moyo wako uchiwaziwa. Kile professor. Professor Major. Dauna moyo wako uchiwaziwa. Amen. Ba. All right. Okay. Hicho. Hapo. Danzira iwewe ndaverenga 456 days mashuo ndaona uchirasha chikwama chemari. Amen. Deliverance for Jesus, celebrate Jesus. You can do better, your God. Celebrate Jesus. We got to see you in the house. If you are celebrating Jesus, what we don't know anywhere. Jesus kwa machemari. But Mary, mune Mary kutaura wallet. Okay. So I found a number 1. Then you know it back and Papa Mara. Okay. Pastor Spider and Bones 19 Mario. I see $20. Mira. Usatibishi. Na kuti Maria choyo sai wallet. $80 plus $1 anopana matatu. Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus. You can do better than what. Celebrate Jesus. Yeah. You make up. Watu wapondo hadithi. Loko hapa. Yeah, I prophesy. Tweet say Asha Kamtaro. Yes. You can do better. Mai wako watindika Maria yako. Not kale. But yes. Celebrate Jesus. You can do better. What is up with the pirate? Yeah. Nakanzina mari mopita lefu. Ndomuka famari. Amen. Chaita kuti mari itaure pandiri. Mari ne number 90. $20 iri wallet. No kuti $20 iri kutaura nyaya kuti tanga tichifana kuya kuimba yakuzositwa. Mira
Can I prophesy? Can I prophesy? Mune $40 irimo. Yawakanga wanzi download Amen. $20 uri kuti ndeyesiti. Ime mari yacho $20 ndeyetransport yekubasa. $8 irimo yaunabasa nayo. Mwari vachidirikazi mari yako ichiripo. Mari yako wakaidonesa. Saka wadonesa mari yako pane mwana wandiri kuona akanonga mari wechikoro. Mwana wakanonga waleti yechikoro. Mwana wakakwanisa kushandisa mari kuzi ana maini vaanogara navo. Saka ana maini vaanogara navo akamboona vaita zvinhu vashandisa mari. Saka izvezvi mari ndiri kuona yakavigwa. Celebrate Jesus. Yes. The Moses of our generation. Yes. Correct the errors here. That's my father. Yeah. Celebrate Jesus, somebody. You can do better. Celebrate Jesus. Make some noise for Jesus. Make some noise for Jesus. Exactly. Jesus, how much is this? Exactly. How much then I prophesy. Please fear. You are called for peace. 9 months in a room. For prophecy. For prophecy. Celebrate Jesus. Yeah. You can do better, child of God. Celebrate Jesus. Yeah. 9 months in the mother. God tell ya. You are God for this year. Iyi shamari ya shanetseka. Asunu sotaka shamari. Akaitiji. Mwari vati Maria. Mune Maria mwari. Celebrate Jesus. Nura wana ni motka. Kana shikona lakini mota 3. Ngapira kende mwana cheza. Kana kuna moments kuna mota yagenda kende nani. Ai. Kitu walisada sote kana kwa mtu. Adilio mwana cheza. Yo kwa mtu ana yako kana kuna mtu kana kuna mtu. Hapo ndio mtu. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Yeah. Situations are being corrected here. So, tirika Maria mwana wa mune $20 ya mwana. Wewe mune chikwele $40 ya mwana utumika. Sasa ndo tirika kwa mwana. Correct the errors here. Because yakanonga ni mwana watu akaimika ishi. Alafu ndei kasei. Akotaka funga ndakapata ndakapiri kune chapiri. Alikuleteka bali. Sasa ndo kuti ndirika Maria yako iwe. Unaona munhu wakaudza munotoka sana. Ndia. Takazona. Kwa huyo. Good. Takazo. Pale kuna Maria kabiwa kwa mtu. Ri. Mukagere mshoka. See. I wanted to believe in the Lord. Then I'm going to tell you God. You want to know what I'm Wakamuza. Agarichi. Agarichi kwa nini unavyoza? Anaelekea kuwe. Aisee nyaya. Kana one bana ari kujainga. Bado mtaaboni. Muzambo ufundo kama na. Leo sio kwa nini ndio ndio. Leo ndio kisa. Nikakuonyesha mtana.